Tinoda kumboshumira kumbotaura nyaya yechinhu chinonzi rudo. Rudo ruri pakasiyana siyana uye ruri pakawanda. But chese chinoinclude chinonzi rudo haukwanisi kuzvida usina umwe waunoda. Ndo nyaya yerudo. Rudo rwakanyorwa kakawandisa mushoko raMwari kasingakwane kuverengeka. Asi nhasi tinoda kungoti timbovhura nokumbotarira pana Johani wokutanga chapter ya 4 timbotarira nyaya yerudo rwaitaurwa ipapo. Unoziva zvinhu zvokungoudzwa pachena kungonzi kana wangoziva chete kungoti Jesu mwanakomana waMwari uye wakatopupura kuti mwanakomana waMwari watova nerudo. Zvinhu izvi zvinorema ende zvinotadza kunzwisisika. Vanhu vazhinji tinozviziva kuti Jesu mwanakomana waMwari, asi kumuda nokumupa ruremekedzo runoratidza kuti mwanakomana waMwari ndirwo rwatisingagone kuzosadzisa. Unozviziva here kuti munhu akawira mudambudziko ane waanotanga kukonsulta, ende waanotanga kukonsulta ndiye waanovimba kuti anomubatsira uye anomuburitsa munyatwa kana mudambudziko raawira. Kana tichitaura nyaya tichitaura pamusoro pevhesi ratataura kuti uri kutestifya kuti Jesu mwanakomana waMwari, kwewewo waunotanga kukonsulta mulife yako ndiyani? Iyezve waunotanga kukonsulta ndiye waunopa respect uye ndiye waunovimba kuti anokubatsira. Kashoma katinoona munhu akawira mudambudziko anotanga kukonsulta Jesu. Asi munguva ino mudikani ndauya kuzokutaurira kuti kana uchiti Jesu mwanakomana waMwari, uchiti Jesu Kristu mwanakomana waMwari, tanga iye kumukonsulta kako mulife yako. Uone kuti problem yauri kuchema haisanduke here. Uone kuti zvese zvauri kufunga kuti zviri kukuremera hazviturike here. Rimwe vhesi rinondinakidza nokuti rinotaura kuti mudane achiri pedyo. Pane nguva yekuti kana wazoenda kumawere nedambudziko rako, kunyangwe wakazoda kudana wava ikoko, zvinogona kukunetsa kuti ukwanise kudavirwa. Regedza kuvimba nen'anga, vimba naJesu. Tanga kuudza Jesu zviri kukunetsa, tanga kuudza Jesu situation yako, tanga kuudza Jesu zviri mumarriage yako, tanga kuudza Jesu zviri mufinancial problem yako, tanga kuudza Jesu zviri mulife yako iwe. Semuvhesi rimwe chete iroro kwaitanga wada hama yako. Vangani vedu vari mukati matiri kurarama umu anoziva kuti muneng'ina wake akamukoshera, anoziva kuti hanzvadzi yake yakamukoshera. Tiri kuvada here? Vabereki vedu tiri kuvada here? Hama dzatiri kuda ndivanani? Kana tichitaura nyaya yehama, tiri kutanga muvanhu vawakaberekwa navo, marelatives ari pedyo newe, ndo panotangira kuti hama. Hongu isisuwo zvedu vana Authur, mulife yako tino hama yako, asi tine patinosvika nepatinogumira. Asi kune marelatives ako chaiwo vekuberekwa navo
unovada here? Kana uchivada wakaguma kuvaona rini? Waguma kuona mubereki wako rini? Waguma kuona hanzvadzi yako rini? Waguma kumupawo kana call zvayo yekuti hallo rini? Mukristu, tisangove vakristu vekunamata chete zvisina mabasa mukati. Nokuti rimwe vhesi rinoburitsa pachena richitaura kuti chitendero chisina mabasa chakafa. Ungatende sei iwe usina mabasa? Saka zviri kurehwa kumukristu kuti kutenda kwako ngakuenderane namabasa aunobata. Kutenda kwako ngakuenderane namabasa aunobata. Nyaya yemabasa inorwadza. Nokuti tekanotarira kuti pane rimwe vhesi rakazonotsanangurwa richitaurwa naKristu, Jesu Kristu, for a good Samaritan. We have faith in Christ, but we don't have love in Christ. You hear what I am trying to say? We have faith in Christ, but we don't have love in Christ. Chokwadi munhu anopondwa pazhira, parodhi, panzira. Iwe uri kuuya uri muprista waMwari, uri muzodzwa waMwari, ane zodzo rinotyisa. Uri kumhanyira kunoisa sondo, kutadza kubatsira arere panzira. Kutadza kubatsira ari panzira, ari panhoo yorufu. Wokuti ndo mukana wako chaiwo, wokuti kana waizowana uyo arere panhoo yorufu asina kugamuchira Jesu, asati watofa waimugamuchidza Jesu. Zvichibva mumabasa. Wamusondenzisisa. Kana waizowana uyo arere panzira asina kugamuchira Jesu, waitozovawo mukana wako wokuti munhu iyeye agamuchire Jesu, ave nerugare, afe murugare. Asi unodarika woenda kumanyira kunoita sondo, uchisiya hwaya ichiparara parodhi. Vangani vedu vanovenga vanhu vanodhakwa, vanovenga mhombwe, kusatoda kutotaura nayo. Pamwe pacho ndiwe unotori nekey yokukinura upenyu hwake kuti abve mukati meupombwe, abve mukati mekufa, abve panhoo yeupombwe, abve panhoo yokudhakwa, abve panhoo yakamubata. Asi unomusiya kuenda. Hama yangu, vhangeri inoda rudo. Tungofambawo zvedu netopiki yerudo. Hachisi chinhu chekuti tingakwanise kunzvenga kunyangwe tikashumira sei. Asi rudo ndo runobatanidza shumiro yedu yese, kunyangwe namashoko andinoparidza, kunyangwe namashoko amunoparidza vafundisi, kunyangwe namashoko amunotaura ime vaprofita, kunyangwe mashoko amunoimba ime vaimbi veshoko raMwari, anobatanidzwa nechinonzi rudo. Kana musina rudo zveko munoparidzireiko shoko racho? Kana musingade kuita rudo munoitirei zvese izvozvo?